Right. Zviri sematrader. Pavidhio rinori tiri kudzidzisana kuti tinochinja sei mapairs edu atinenge tichida kutrade anditika. Right. Tine maways 2 atinokwanisa kuita sei kuchinja nawo mapairs edu ende tichama explainer ese anditi. Tikatasa padenga panapa tine patambotaurirana papai kuti uku kwakanyorwa chi pair rakanzi Bitcoin Cash versus US dollar anditi na M32 time frame anditika. Tikada kunotarisa futi ndo same zviri pachi pazasi apa anditi. Right. Ukanobaya ipapo unoona kuti inokubudisira list anditi. Ukanodzvanya kudai unenge waselecta rimwe pair anditi maona manje. Kuno kukabaya futi inokubudisira list. Unoselecta pair rauri kuda ukadzvanya kudai yaselecta chi list. Then pane chinhu chandoda kuti muongorore. Tarisai muedge mechi mika window kedu. Maka highlightika ne blue anditi. Ku highlightika uku ne blue ndo kuri kutudza kuti ndo window riri active, ndo riri kushanda nguva iyoyo anditika. Tikanobaya kudenga muri kuona kuti blue yamuva haichazi kuzasi yachi kudenga, ndo window riri reactive. Izvi ndazvitaurira kuti muzive kuti kana wakuda unochinja pair ne option yatakutaura inochinja ichienda papi anditika. Let's say kuti toda kuchinja pair pa window repadenga anditi. Ukauya apa pakanzi quotes apa anditika. Upabaya kudai anditi. Tine mapair edu ari kuno kwayo anditi. Ukanodzvanya pair racho kudai anditika. Wobva wauya apa pakanzi chart apa anditi. Ukapabaya kudai pair redu rabva rauya chi padenga panapa andi maona manje nyaya yachona ndo pair iri rauya apa anditi. Tikabaya kuzasi kunoku anditika tobva tadzoka pakanzi quotes panapa totsvaga rimwe pair ratiri kuda tobva toenda pachart pair redu rabva rauya pasasa apa andi maona ndo kuswitcha kwatonoita sei kwatinoita nako mapairs anditika. I hope video rinoita sei rakubatsirai. Kune vamwe vachibvunza kuti ko makadii kungogadzira one video anditika. Chinoitika ndechekunodayo so zvinhu zvekudzidza zvakanyanyorebesa zvinokotsirisa zvakafanana ne all night prayer. Vana vanopedzera kuita sei vakukotsira. Saka tinoda ngoti gagaga anditika. Ngasangane pa next video tirikuratidzana kuti tinoedha sei mamwe mapair panapa patiri panapa pa quotes apa anditi. Unokwanisa kuedha zvinhu zvinotosvika ku 50 kana ku 100. Saka ngasangane pa next video titese tifambire nyaya.